Marani Batsiro. Pamusoro ivamo mudasa madzishe madzisabhu zvavadare vese apa ndikunoitwa Lazarus Marani ndiri mukwasha waSunpower unova Reverend Power. Chikumbiro changu kune chichemo changu chekutanga ndechekuti semukugara ndakawana mwana wavo muna 2003 mushure mekunge ndaita part of kutema ugariri mavari ndanamata Zioni navo vari mufundisi wangu wekuchechi. Ndakagara navo murudo, basa ravaishanda ndiro ravaishandawo, asi handina kuziva hangu kuti tezvara wangu ndopati yazosvika nhasi. Ndikandipinde munyaya yangu ndichiti zvikonzero zviri kukonzera kuti inini ndizvipire kuzvisunungura nemutemo wegurukuro. Nyaya yangu iri pekuti ndakatanga kunetsana nemudzimai na 2009 ndaroora mukadzi umwe wechitrue, akamurova akaenda kumba kwavo, nhasi mukadzi handina. Mai ndiyakanga ari panzvimbo, ndakazobva kubasa ndisvika mukore arohwa, ndikamugadzirisa nyaya tiri tega kumba kwedu ikapera. Then 2000 kana ndisikuita mistake 2009 kana 2010 tezvarangu mukuona vari apo vakanga vari kuchechi kuZioni ikoko vakabayiwa nendande pangenguva yekusheya chikafu, ziso rikabva raputika. Ziso ravo raputika, chavakatanga kuita vasvika muHawana hospital vakatuma tete wavo namai guru sisi wemukadzi wavo kuya kumba kwaburu ndokwandaigara. Vakasvika ndikatora magumbezi ndaita zvekuweza, ndikatora magumbezi avo ndikadzika nawo ndikatengesa kuti ndikwanise kuwana mari kuti batsirike kufamba naTezvara. Vakatsirika kufamba naTezvara, zvese zvavakaita nemhuri vakakubaya ziso, ndini ndandiri mabharani wavo, ndiri mukwasha, ndina samukuru wavo vari panapa. Then Tezvara kabva kuziso ravo, ndakaenda kumusha ndikabereka mwana wangu nemwana wavo nhaka 3. Mwana uya mukutamba handisi kuti akanika gundo, iwo chii chakaitika. Mukadzi wangu wandakadoroora akanditi inini ndaita zvekudhiraivha makombi manguva iyoyo, inini ndine mushonga, ndine zvikwambo zvinoda kuuraya mwana kuti ndiite bhizinesi remakombi, asi panguva iyoyo ndanga ndiri kondakta. Then takaita kakunetsana, ndakaudza baba vari apa. Baba vakanditi mukwambo iwewe Marani hausi mukwambo wangu ba, nekuti pfuma yako wakatora. Ndikati muri kuti ndakatora pfuma chirudzi, zvikazi festival yako pawakaikumbira iri kuenda kuchikoro kuSagama, ndakamutengera bhuku iro hauna kuribhadharaba, saka uri kubika makombi. Chakandikashamadza. Pauya akati plus pandakabayiwa nendandi pavakaenda kwaMutare wakatenga pulenda yekuweza, wakatora mari yangu wapamba ndopfuma yako yawakatora. Ndakambozvisa muditi, ndikatora nguva ndikadzoka pamukadzi wangu wati ina ndazvakuita wandibaba. Mukadzi akanditi handizivi kuti wakaroora kwamufava kana kuti makaitira leira samufava kwengu kwaMutare. Zvakandibata, tikasvika paukakatidzana nhau muna 2015 mukadzi akamuka na 10 o'clock usiku. Ndini ndakarara mukama mumwe mukadzi akamuka akavhura dhoo akatakura mwana wangu wegumbuwe akabuda achienda anoti akabva kumuprofita. Abva kumuprofita akasvika akatanga kukopota ari muzaini, akati iwewe unoda kuuraya mwana wangu girlfriend anayo, ndabva pamuprofiti matenzi ari ega. Akaenda kumuprofiti ikoko, ndakanetsana nemukadzi kwachena, ndikamuti iwe unoda kuti akamudzwa rakana nekuti ini ndiri kukanganisira ndiri kuda kuurayira kuda kutumboende kuda. Shuwa mukadzi ndakamuendeswa baba wangu kwaTezvara, akaenda muna January 2015. Muna June ndo akafonera Tezvara ndikati honai mwana wedu munaye pake akapedza, but vana vangu vainawo vanofanira kuenda kuenda kuchikoro, vasikuenda kuchikoro, vakanditi uya utora. Pandakaenda kotora mwana vakasvika vakanditi unofanira kunge uri kuripa mbudzi. Ndopandakati ndikabvuma kuripa mbudzi, nauya ndiri kuitwa kumashure uku which means ndaibvumira mbudzi andisizobhadhara. Ndopaipo ndakaramba vakatorawo nawo muchuva ndaenda kuda. Ndasvika kumba akasangana nemwana wani sikana kuona dhumbu iri. Tezvara akazondifonera akati vana vavo vaenda navo vari kubikirwa nani, mai vacho vanofanira kudzoka, ini hana kuenda ikoko. Ndakushandisa mazwi ekuti handisi mukwambo, ndikati ndinoda kupinda mushando muhurumende, raramba ndiri kumba kwangu. Mai vangu vaizvizwa ndakatsanangurira step by step naana sekuru mandakakurira.
ndozvandikuitwa nditezvaro apa uchiziva kuti ndakaroora sei. Then 2015 iye wakatuma tete wavo hanzvadzi yavo nasisi wemukadzi wavo kuperekedza futi mwana wake uya kune munhu waasiri mukwasha wakewo wamudzosera mumba kwangu. Ini ndakangonyarara ndikagara ndikada kuita point mark yekuti vanhu vazoziva kuti nyaya yangu yakafamba rini kusvika rini. Ndakaserera kutaura chokwadi tobva ndaita mwana nemukadzi iyi. Ndaita mwana nemukadzi iyi, it was 7 April 2017. Ndobva ndaenda kuSouth Africa musi wa 11 June 2017 iyeyo ndisiya mukadzi pamba. Ndasiya mukadzi pamba takanga tisikawirirani zviro zvekuti vanhu vari pamusha, saka ndaingokorera kuti ndine vana ndinofanira kurespect vana igare nevana. Then 2019 ndakavaka imba 5 rooms. Ndavaka imba ndandine vakadzi vangu 2. Ndakadaidza tezvara wangu warapo ndiine make yekuti handisi mukwasha wake sekutaura kwani kwake, asi ndina kumudaidza kuti ndipangidze pamba panosoona kuona wazukuru wake akunyangere semukwasha. Tezvara anoita nhano wakauya wari 7. Tezvara mukadzi wake navanasisi wemukadzi ngana tete pamba pamba. Ndobva ndadaidzawo wana tezvara wekumukadzi mudiki obva uya pamba nana mai namai wangu nedzinza rekwamai wangu nasekuru wangu wanga uripo. Takapinda nguva yemaintroductions manheru. Chokwadi ndakanyara. Munhu akatanga kupiwa introduction ndibaba wari apa. Apiwa baba samufa weintroduction akasimuka akati chekutanga chandoda kutaura panapa ndechekuti ndoda kuziva kuti sei mwana wangu asingaendiwo kujoni pamberi pomumwe tezvara handina kuisa mhindu. Chechi2 ndoda kuziva kuti pamba panapa pawatidaidza panapa ndepani pamba pangwangwa. Tichipedza makuseni acho akabva kugara dare neni wakandidaidza wana teta natezvara wangu nemukadzi wavo vakanditi pamombe iyi yamupambu pambudzi yamupambo yatakauripisa ngaisasaiwe iri mbudzi vachitenga burera wadiscount. Ndikati burera racho handisi kutenga kusvika nhau yangu yaita sei yakadzikika. Ini handina kuziva kuti pandiri kuperekedza tezvara umbowo hwebhuku rekuti ndakaroora ndakanyorera mubriefcase mangu mune mabirth certificate nemabirth record yevana hamusina. Tezvara akatotakura bhuku rekunaaaakunga ndakabva ndarongedza bhegi vandadzoka kujoni. Ndiri kujoni tezvara ndakamufonera ndichimuhoresa ndichimubvunzurudza nhau nditi ndakamubvunza shuwa kuti baba nhau iyi ida kuzombosvika rini inimemi ndine mwana wenyu kubva 2015 ndakamika kusvika pamba penyu asi mwana yenyu ari mumusha mangu musingandizivisa mukwasha. Akatiwo mai wangu ari apa akatomutumira soko mai wangu kuti ende mutaurire mwana yenyu kuti asi mukwasha pana papa mari yake yakaba akatora. Saka ndinonyedzezva kuti mari yandakatora mumaoko menyu ini ndakatengesa mablankets hakuna hama yake kana mukadzi wake kana mwana wake anoziva kwakarapwa ziso iri ndini tega naye takati then zvakandidla mwoyo kuti right baby mukadzi wandinaye munhu izvozvito vandi baba wako vakati inini handizivi wakarapisa baba wangu handizivi wakaroromba kwangu ini ndakakubvisira mukadzi uyu ndakamubvisira ari kumba kwavo. Akaenda samukuru akaenda 11 kana 10 kana sukutangaaabuka ndichina vakaenda August vaenda futi kechi2 kechitatu tezvara akataurira samukuru pamabvisa vana vamadzana vazonyengedza vachienda torai mukadzi uimuenda akandipa tete wake natete wangu nasamukuru tikaenda kumba kwangu tikaita mhuru tikauraya mbudzi tikatora musana negumbu sepamutemo ukadzokera kumusha. To my surprise andishamisa ndizvekuti tezvara akazonditaurira nekuti mupambo zvasara izvi kana pane tsaona yakafanana nasei kufu nezvimwe ndopatikazoda samukuru asi nositi chaita tega ende kushuwa zvasara takaita tega zvinofanana namasungiro ndakaenda ndega gumbezi rangu rewangu varamaurifuga ndakavapa tiri tega pasina mumwe munhu wekwamupfa wapa papati mbudzi yababa ndakamupa ari ega vanditi mupambo usasandipe mombeba usagambika kutagwa shuga unochenda Mozambique. Pamombe yababa ndoda madhongi 2 pamombe yamai ndoda madhongi 2 hembe dzamai nedzababa tenga magemenzi eziyo. Pandamupindura ndikati izvi zvakuda samukuru uye zvepfuma haichinjwiba ndopandakaita conflict baipa natezvara. Ndakagara 2021 2022 2023 June 2023 pamba pangu pakabva paita shiripiti. Mukadzi wangu ari apo akarwara akandifonera inini kuti ndarwara ndikati mazwei zvikazi musana ndikati mune musana ende kuchipatara. Akaenda kuchipatara akabhadhara mari akaitwa scan aitwa scan hakuna result yakabuda asi before asati aenda kuchipatara akakwereta mari panext door panenge dzanonzi my mind vapiwa $20 arida kutenga zvikwanisiro zvokuenda kugezwa chibereko. Ini ndisi kusangana naye baranga ramugore rechi5 ndisi kusangana nemukadzipa nokuti tezvara akanimisa kuti mira kubarisa mwana wangu kana kupinda mumba memwana wangu pandamira. Saka 2023 June pakazofunga kuti no mwana arwara tezvara aida kumupuruvha kuti aone kuti iye
kana akatora mwana mumaoko mangu nemwana wake waruda kunyudza chuma changu wanofanira zvibude pachena ndiwape gupuro rawo wajekero kuti mwana uyu panzvi kungondiomera nhasi 10 years patezana handipaziviba 6 years mukadzi wangu ndinogara ndichifita handirari naye bamba ndirauzodii uri kubata ndakafonera baba ikati mwana yenyu arwara endai hauna akaenda kuona nemukadzi wake nyama dzavo wasvika pamba pangu wakasvika mukadzi ari kuchipatara ndakashandisa foni yemunin'ina yemukadzi ndoenda ifonera pawhatsapp vakanditi samufaura ndikataurira munin'ina wemukadzi kuti baba akanditi handisi mukwashaba ndakaba mari yangu uye handina chandakabvisa pa but ini ndina samukuru saka inini zvandichaita ndinotora matanho ekusukisa samukuru ndiyo ndaipa mari zvemaihira muroad achinyora bhuku achipa inini saka ndiro danho rada kutora tezara akandipindura pamberi pemukadzi wake nehama dzake kuti mupambo futukana murundiswa ndikati alright kana kuri kutukana mari ida kukupa yemabhiuzi emuchipatara to my surprise yakasvika stage yekuti musana isikandiri kuti uri bho asi mudumbu muri kuhwandiswa hamusozikana kuti mune chii site zvakabva nditi anyeri panapa mwanangu ndaona kuti haidi muchipatara tikabuda kunze nemunhu muzoti tichasvika kuiona kuti mudumbu munei wakabuda kunze shuwa bawadzika kusagara wadzika kusagara mberi zvara akasvika akaenda kurapisa mukadzi ari ega pasina munhu ekomarangeba ndamuramurira mwana wake akaenda kuti mbuya ndakamufonera mbuya ndichazoti mwana ari sembuya akati taenda kuna mbuya achazi mbuya chidzare kana kuti samuel ari kupachiji ndiye ageza mukadzi chibereko chabuda ropa ndakabva ndatanga kuti chibereko chisina baba chisina murume chisutaurirwa inini muridzi wemukadzi kuti dedi mudumbu murundirwadza da kugeza chibereko chiruzikana baba baba vakabva apo vaenda panhau imba paina mai vangu tezo rangu rapo anochandirambira kana kunyepa inini ndari kuno mai vangu rapo akada kumurowa pamba pangu mai banditaurira mwanangu zvandichanererwa nyaya dzekuroora kwako kati maibudai munyaya idai pasaiti nhau yakareba mai vangu akabuda kaenda wana sekuru ndikavazivisa chiitiko ichi tezo arapedza kurapisa mwana inini akandinyepera kuti toda mari ndakuenda kukatandika kumozambique kurapisa mukadzi makumbo nemusana zvikurwadza asi nyaya yechibereko tezo rangu anabvira ndaura kusvika nhasi pandakamira panapa mukadzi akaenda akabva asvika kumba ukarapisa bawandikumbira mari pafoni tikumbirawo mari mukadzi aaraitira kudzosera kumba ndakabvunza tezva ambuya kuti maiyo kufamba kwamakaita makabatei ambuya wangu akandibvunza kuti marange wakachena here ndikati mati maiyo baba angasikuda kati marange ndati wakachena here iwewe ndikati inini asi iwewe ndati wakachena here katatu vandadhiropa foni ndiri South Africa ndakazofonera baba ari apo ndikati baba shona nditaurira mai arikubvunza mari zautse kufamba kwamakaita iuri mega muri yekwamfaone mukadzi wangu ndisipo mai ako nditaurira kuti wakachena here mwana wake ari kunditi inini ndine zvidhoma zviri kupedza zvida kuya mwana naye saka nyaya ishona yemuri kuona yakamira sei tezvo ndakati hakutaura kwawakazi kukanganisa ndo paanoti akapedza kuita zvinhu zvake kwandiri anomhanya kuti kukanganisa saka ndakadyika mwoyo kutaura chokwadi 2025 uno 2025 ndasvika pamba ndichibva kubasa ndakasvika mukadzi ari pamba uyu she is very stubborn kubva panguva yakaona kuti baba ari kudifenda kutaura chokwadi nhamo yandikubata tezvara chakazondirwadza kuti ndizodzinge mwana uyu kumuti shamwari ibva panapa nhasi ngoenda kuvabereka kwenyaya yati chiitumbure tezvara akafona mamiri screenshot ndinawo achifonera mukadzi wangu inini mudiki akati iwe muri wani here mwana akati vangu baba akati iwewe murume wako akauya here zvikazi nemukadzi ndandinaye tobva kutenga muri kumafastifo zvikazi sei murume wako achiti akabva joni afoneri inini ba mukadzi ako akapindura kuti baba zvamuri kuitirana nasamarange inini ndiri mwana werimwe rudzi handifaniri kupindura madii kufona pafoni pemwana wenyu ndakatenga airtime bandasvika kumba bandati futi foni iyoyo kufona bandapa mwana wake mwana wake akapindura kuti wakapindura baba muri vadere mheta kuri sei kumba murudo bandatonoti no saka patori nedebate rezvimwe zvinhu zvandisati ndakunyatsa kuziva kuti chirikufamba sei uri kundidzwisisa so ndakabuda bandaenda kubasa bandati kuenda kuwaka ndadzoka manheru ndakaswera foni baba achindifonera ndakafona ndikati ndiani zviri kutsama nenyaya yemafonero angaita zuro akati hausuziwa baututaura nani ndikati handisuziwa shuwa takatambidzana mashoko tichikakavadza ndauzamba kuti tezvaraziwo ndauziva kuti ndiani achiti hausi kundiziva here mwana wake ari pakasimuka bvaridza tsamwa kuti babuda to vaitabvunza vanoti hei dambudziko reari ratanga bandakuti shamwari unoti kubuda koita padhowa pane reaction yawaita kwandiri ndichitambudzika ndiri pamba pangu for the past 6 years ndisingakuzivise mukadzi pamba pangu baba wako achindipromisa kuti iwe uchidi uchabva ipo papo achibvunza umuite zvara nemihanga dzangu kuti paumba pani panapa handisi kuona kuti ndichazogumisa ndasungwa kuti ndiri mune murume ndinohasha ndichazoitawo zvinhu zvinoenderana nekuti ndipare mhosva but asi ndine lodhi yevana mumashure mukadzi akati ndakapita kuti famba akafamba akabuda akaenda right ndasara mumba changamiro
pakarwara mwana uyu mai vangu inini ndakabvunza result baba ushu akasumuka pabatisa mutwaro akaenda kumba kwakaberekwa mai vangu akasvika akaripota kuti tete wako tirinetseka kurapisa mwana ndiye akapa mwana wangu akazora mwana wangu bute nevhu rekumakuwa nemuchairo muchairo uyu uruzi paunochaira uchidonha pasi ndokuparara kuita mwana wangu paunondopera ndopachapera upenyu hwemwana wangu sekuru akataura neni pafoni ngati sekuru kazi hatipindi pakutongesa tezora rako usipobo chatanga wapedzana tezora wako wozouya kwati anozwisisa tiri pakudaro mwana wavo unozi babasa mupfawa akabva wazobva nemwana usagambi nen'anga kana kuti muprofiti anonzi manhara wari vhurupire wamupfawa wakabva wasvika pamba pamupamba wachingosvika mwana wakabva dzika skuta vaenda panext door pambuya hauna kuziva kuti pawaenda pambuya ndiwa ndototaura navo then avo vausarana samanhare wakugadzika pamba macho kuti mwana acho unopinda pamba pamarange pasina munhu kwamarange pamwana wakabva asvika pakutaura kuti ndine hope dzandarota urikubata mai vangu vangari hope dzandarota dziri kuti ini inofanira kutohwa nenzuzu asi parodiwa jira reyero parodiwa jira rered nerewhite nehuku chena kutaura kwandiri kuita panapa huku iyo iripo pamba yatowana ine new 5 so jira iroro uyu paakandaka mutifamba uende imba imwe ichituwe nati kuenda kunandaswera ndikushandika kuenda kundovhara madhoo akabva pinda pabatora machira echete ndo machira akakwanisa kusimudza mba pakutsvaka machira baakangana kuti ndinosikiwa nemunhu asundibva panapa vakangana wana sekuru wangu ndakapinda naye mumba imomo nezuro ndichimuratidza jira iroro rasara nehuku iyo iriko izvo zvinewana 5 huku iri kutengerwa mudzimu kana kuti anything chiri kutaura chinobuda pamwana handisiziva kuti chii asi iri pamba pangu pasina ruzivo rwangu basa samaranga saka ndazosvika pakuti no inini rega ndiite sei ndikaenda kumangara kwamambo nasabhuku wababa ini ndine wangu hazviite kwaishe ndine wangu rega nditange nekumusoro because ndiko ndinyaya kukurumidza kuti kusevha semunhu ari nemhuri yakawanda anoda kusenzera mhuri ndaperera ipapo iwe mukadzi usungudai mukadzi ashari ngauya ndiye mukadzi wako ndiye mukadzi wako right iwe nemurume muchiri mese muchiri mese murugara mese murugara mese so saka nauri kumba kamusi mese wai uri kumba kwedu saka naudzinga pamba ndokutaura kuti urudara asi wakabvisirwa mari akabvisa kabereko wako wakatambira okay koyo waenda kugezwa chibereko murume wako asingazivi kuti kugezwa chibereko wanga rugezwei saka inini ndisati ndaenda kuhospital apa ndatomuka ndikutadza kufamba musana wazorwadza makumbo ndakabva atodii atotadza kufamba saka makumbo kusafamba kwako mukazi chibereko ndakabva ndaenda kudhokta akabva ndinamisa akati unofanira kuenda kuprivate kunamiswa nani nadhokta saka baba akabva afonani samarangi kuti ndo nyaya mutaura kuno kuti munhu ada kuende kuna dhokta samarangi akati ini musaende kudiwa kuprivate mwanongo chingoda mari mahara wasingada kuti chigove chemunhu warumbotaura kuti makubacho chii ndikati hatinodeimba tataurirwa ndakatorwa risira kwenda kuongororwa nekuita zvino ida kwenda kuongororwa samarisasayangastauya samarange ndipakati unopedzera mari mahara imimi kumbira imwende kumba because mukakuramba muri muchipatara pandi munga muri muri kuita posho rakasvika kukumbira dhokta akati alright madabuda bwadaenda kumba tisati taenda kumba murume wangu akaisa audio inyaya kuti muningi wangu achanga nefoni yanga yekushanda asara kumba nenyaya yemari akaisa audio yekuti mai atorarama mama wangu imwe akaibereka mai ndiri kukumbira kuti mai yangu vachauya ikoko because amweni wangu angasikuya pakuchipatara kondiona nenyaya yemwana wake wakakanda sakati ndandisiwera kuhospital bako ndini kuona mukadzi wako dhokta akakanda tisati asimungurana
saka dei ndakazobuda ini muchipatara ndopakauya amweni saka uyu akabaisa odhiri ine muninga kuti mhai ndiri kukumbira kuti kana mhai yangu auya ane zvaada kuti musiye aita zviko zvakadzungurwa zvinhu zvake ndiye ariziye zvakaita pana meti posho takabuda tikahaya mota tikaenda kumba vatasvika kumba handina kupinda mubaba ndakagadzika panze amwene wangu akatora mutepa inorora femai posho ndakafema ndibhozi mundada kukura nesisufamako vandafema kuteria kwai akahosira ndinga zvaita ndinohosira vaatora mutsvairi vanditendereza dai vakanda kuchaira sokusaiti vaapinda mubaba mwe yemasauti vakatipinda zvadii zvadagara tagara kudara pana chenji yakaita ndibhozi nandisifamako vapanditora chikoti mukadzi ucharamba arigara ikoko pazvimutiba zvakangofanana kuti ndikumbire mukwambo ndikumbira kuti mwana tidzike kumba tirapise tiri kumba kuitira ni mhai because yashoro ziso rake ngwari kumbomata poshuwa akapinda mukwambo natembata kuti torai tiri pamwe baba vandasvika ndasunga pamba musi wa5 June ndadzika kumba kwemingo ndakabereka ndasvika ndatanga kurapwa ndiri ndinamatirwawo nekuchechi akabata inanamari basoso akatora fonchi akafonera murume wangu samarange rukumbirawo mari tipedokatandika mwaotiwetikatandika kuindura kuti mwana yasudini asitokama pawangu nabatsirwa poshu akatiudzira $40 akabvunza kuti kuda mari ikwa ibaba ina handikuziva kukatandika asi kuna vanhu vari kuperekedzwa vamwe vari kurwara varudini vari vanokuziva mari iri kuitana imozvikwa $70 samaranga akapindwa akati $70 sofa handina mababa ndabona $40 paatumira $40 yakaita wanemune ngaitimutia pataenda kuchipatara tatingoti pangu tichitaura manaenda kuchipatara ndakasvika ndikanangiswa isusu mutauro rimwe zikuchita sukuizwa patara pakundapia mapirisi takazitenga emufamasi patatenga mapirisi yababa akazvichidzira $30 tikwane $70 pa$40 angaitimeusa maraki pataenda kumozambiko vandasvika vandaratsiwa ndakangobayiwa jekiseni vandaiswa padhivi ndazi chitengai mapirisi vandatenga mapirisi nemari yekumozambiki yeyo vatadzaka tingori pamwe nasamarangi vandasvika foshua ndakagara 3 months 2 months dzese ndichirwara ndisingafambiri ipo ndakangopedza mapirisi aikumozambiki ndipo ndakatanga kuchidzidzira kuti kufamba kunga mwana kutanga kudzidzira kufamba ndaraiti ndakaita 3 months ndiri kusakamba mwedzi wechi4 kusaonei September ndipo pakachifona baba kuti mukwambo mukadzi wenyani raiti saka takakumbira kuti soso ini handina mari tichiona kuti tadzokere kupi kumba samaranga akati alright baba ndinotimidzire mari samaranga akatimidzira $20 tisati tasunga baba papeduba samaranga akafona akati baba ndandiri kukumbirawo kuti musaitange maenda namaitinokumba asi kuti mune vanhu vanogona kubatsira vanotanga kusvika pamba maitinasita asvikapa bhozi kundoti musvike nje hazviiti baba akati alright mukwambo kana ari mumataura mega nerudo rwenyu tinoita sekudaro posho takatora vanhu vekuchechi kwana baba ziyo tikaenda ari kutaura iya samanhari tikaenda nasisa mumhangu vataera takati mamawangu nasisa mumhangu nasamanhari posho akasvika hapana zvakaitika pambaba vakandimaya masauti ini sekutaura kwakaita vaisotanga kusvika pambaba shuwa takasvika panext door ndipo ndakasvikira avo vasvika vangomwaya masauti papane wana mwana ari form 3 ndiye anga ari neane 14 years nekane 8 years vautosvika vangomwaya masauti mumba ini mbada chiri kusvika pamba kubva ipapapo saka mataura zvezvi madhokta vechizvese asi makazoenda kogezwa chibereko chibereko andinogezwa kona ndakazorwara ndandakuenda shuwa konaniswa kungozi kukipi kwamaemirei asi handina kuzoenda inizvo zvino ndandatenga shuwa ndakazotengai mukaka nesauti nesipa muye nazvo ndikunangisai chibereko chembako chakashaisha kudini kugara inizvo shuwa ndandatenga asi handina kuzoendapa ndipo ndakanga kuti mandisizofamba saka nyaya iri kwavo ndekuti muruti ndine guguro iwo wakamboendesa here guguro 2015 patakaenda kwatezvara akandimhanyisa akandisoda baindotobva pamba ipopo 2015 after 2015 wakazoenda kuti anazotsika pamba papepo svikana hasa sekasvika asi tiende ari kuya pamba pangu kutora 11 years makatobara nemwana weku saka uchiuda kuendesa guguro eka ramuda kubara kuti da kuendesa guguro saka ukatodekesa guguro cheuri kubara aiwa guguro ndinoendesa aiwa ndariendeseri ndariendeseri guguro ndina uriendesa because chinhu chandiri kuendesera guguro ka mazuva amubvunza mabvunza mukadzi kuti iwewe
wakagezwa chibereko here chachadii ambuya wangu vari panapa ndo wakandakataura vakafunda kuSouth Africa wakandita wakadaidza mbuya yakabva kwachiji uyu ndakazomubvunza nepamba akati mbuya kwachiji anga akagezera bamba ana venhonga kwake asi panapa mberi petaraura chibereko chacho chambopindei ili ndisingasangani naye chibereko chakapindei chakazogezwa inisukira ndine 6 years kana nemukadzi wangu iri komanda yakaona tezvara kuti hauna chakabvisa basa ndosaka ndakavasa mukuru kuti andaura kuti mari yangu wakaisei ndakutadza kurara nemukadzi wake pausana kuti tezvara kati hausi mupambo dai ndikazoti ndarepa akasha mutemo ndamira uya tikuwe kupachidye mwana wakagezwa chibereko hana ko uyu ndazo vakageza nyaya iripo yakawa mufunga wamusiwa ndo mafambiro ekadaita ndiriska kaza ekaza raite zvazvo mufambo wasina kuya neguguro ini kuramba taura ndikuramba kutonganipe nhasi andipa kuti andika ndoshona kutaurawo mashoko akawo pamberi penyu nekuti inini kutangisana ngurasaipa gupuro achiiti ngatingandipa gupuro ndisamfoti andikuda isina kuchimo zvangu zvese pane mupasha wangu atimaidairito haribvumiizvo vanhu kana muda kupana gupuro unopana gupuro kwakwenyu ndikuenda kudzoka ndikefonke taubvunzatika inini autina andipa kuondera inini pasa bhuku hana kwenda pasamukuru yake musamukuru wacho paijapa hana kwenda samukuru wangu ungere ende kusamfona machaba mwana hana kuita ende zviro zvakatwa bhuku yepa ini pambaka ndipasite kaifikenda ichokondwanika pambaka ndipasite vakuti pamwe yakasika chonda kasina kama anedza chokolisa kama anedza pathuzi machokondwa akasenge kwenda kasvika kuti kuita akagara matari hakuna nyika ngumuzama kopabiro kasi kama ngosasa zamunyika kunze na mosha mpasha mukakadzagare ndi akabva kudhara nene mpasha anondituka kubva pasitesoka kusvika pabvunzi kuti wanguzana anokuta mbuya wake kubva apa kusvika apa saka kuti ndikada kuzanika kune kandi kwekuku kuchisanangurawo chinosanangura igupuro mozokuya uma inini neyakaitika yakuti nini shuwa mkwasha awasimane mwana wasimane watanashuwa nini akati masangura kuzodzisa ati masangura kuzodzisa shuwa ndakata ndemtete wake ndakata mtete ndakata ana kusikuma kandi bukura sana mungu bukura sana mtete ana akabza kuti ndazari zosa machana urabo ana urabo mtete wake akabza kuti ndazari mari yasa bukura sana mumoto ndakata yapa kwenda watu ndakata namuntu kabukura sana akabza kuti ndazari kuti zime ajizo ndeni mwana mwana sankura iko ana urabo mwana Apa no urabo Alright. anontera mhosva pamusoro pangu pandau yekuti ini handina kurooraba tezvara wanga ati ndakaudza mutete basi zvimwe zvese zvandakabvisa taakuda samukuru apo ndakaiseka nebhuku rauya pangu nhasi samukuru patakamufonera kuti murudiwa kwamangu ndakakamira sosuso samukuru akatoenda akaona mhayo vakanga sikoka akazi mabhuku ese ari panapa asi kunetsa nhasi tezvara ndiya nebhuku rayo haana kuya naropa kuti abudise apa nekuti rangu ini rekumba rakabva samukuru wako ndiani andidi munoisa samukuru uya samukuru makaendesa roora ere makaendesa muteti hamuna kuendesa roora samanandi samukuru wenyu hazi ndi samukuru ndakaendesa mutete handida kuendesa roora pa inini ndinotenderwa ere kubvunza samukuru mibvunzo kuti andisaaimi makapamba ii inini pagore pandakatanga kutuma samukuru
akaenda akasvika kati akabhadhara zvitenda yake akachajwa makanya kushanga matsvakira ino mari dzakabhadhara mazera atengesi bhuku rangu inini remumba mangu randandakanyora zvinhu zvese zvaiva nasamukuru nasamukuru samukuru akuti akabvisa mutete mukunzero wekuti paakaenda pekutanga bhazoenda ndichitsvuti akazvaenda kuti asi chitorai munhu wenyu anga kundofambira mutete basi here Rozi sambu kechi2 akubvisi mutete wanoere kune mota kwacho kechipiri hayo hakufiri izvo kechipiri kandakaenda ndinanga kuda kufumbira mukadzi wakaenda kufumbira mukadzi kechipiri hauna kuita zvokuzitora mukadzi wakatoenda kokumbira vakazopiwa mukadzi ndachidachidara ndatoita murari kumashure macho ndimo mawakabve uchinge wakuchifambidzana avo wakuchienda university school wakaroorwa here mutete ndo wakabvisa wakabviswa mutete hauna uroorwa chinoziroora chii because kana uri kuti muteteka mozoti pakabviswa mbudzi yamai mbudzi yababa mupezi yamai chichi atova mafukidza dumbu nemajii zvese saka munoti haana uroora hatibvi mumutete tautaenda mugumbezi kubva mumutete tobva taenda mumbudzi yababa nembudzi yamai nemadhogi tu ava nemadhogi izwa izvo tiri kuti here tikutaura nenyaya yekuti munhu akabvisa asari kusaridzwa kana kuti tiri kuti munhu haana kubvira ambobvisa haana kupedza right maakutaura samukuru hazi akabvisa asi akadii asi umbowo manje unowanikwa mumabhuku ava anonodikanganisa saka ndokuti samukuru hamutembeki do kunoranga makahewa mwari yacho kudzira kuti imwe yacho because kana mambotanga kutaura kuti makabvisa mutete basi makutanga kutaura zvinhu zvakaroora hana kupedza uri kuti mandokutemba ise aiwa inini bekuti mutete ndaona bhuku rangu asa rapedza aiwa iwe unoona bhuku ratezvana sei iwe wakaenda wakatakura mari iwe wakaenda wakatakurei mari wakaisei mari inini ndakatosvika kumba kwavo ukabvisa mari mari yacho handishiziunazoziva asi yanga yakawanda anga ri mabhondi aiwabhondi munhu akaroorwa nguva yemabhondi anaoroorwa here akaroorwa kuti munotenga untaura zangani mabhondi arangani maviri mabhondi iwawo makatambirei kana mausandi mabhondi makatambirei akatoroora wakaroora saka munomboda unzveka chii munhu kana akaroora kana kuti handichadi hachadi kana nyange wakachanda chaiwa pamberi pevanhu vese wakapisana pamberi pevanhu vese asi vanosvika kuti handichadi uyakati handichadi tora kisi yako indotora yangu zvoo zvazvavharapa ani saka imi chashamisaro kana musadanani hamuchadini hamusadanani saka munoriswera munetseranei kana musadanani kana musadanani pane imwe upenyu uri mberi wakatokumirirai ani handizvere kana zvisaiti hazvichadii hazvichaiti ani tezvara mukwamboti hachadii hachadiba hakumanikidza izvo kuti mwana anotogara kumba kwenyu saka imi muruti munhu akaroorwa izvo mugara naye kumba kwenyu munoti uri kuitei kumba kwenyu ndati muri kugara nemukadzi wemunhu mwana akadzinga mwana akamudzinga akamutoteredza aka mwana akabuda kudzinga kokuti chingwendi ndiko kudzinga chingwendi udzoke here kana uchienda ibva pano achakudiba handichakudiba handichakudiba inopa kwamhaya zvichirewei izvozvo handichamudiba kuti hapasina chii mereji hapadii apachina kozi hamungagari nemukadzi wemunhu mba kwenyu mukadzi ari ega
zvaanoda munozomupa zvese. Mungamupa chingwa nemajariri nechikeni asi pane zvamusingakwanisi kumupa. Tikudzinga mwana adzimwe enda kumba kamyanga baba wako mwana vasvika tikudzinga iri pamba kuti buda dzikadzoka Kuti haadzingwi asi asingadzingwi munotuma samukuru taona mwana asvika kumba tizwireiwo zvakamira sei kuitwa dai samukuru oenda kune munhu akamutuma nemari pekutanga wosvika kuti shamwari ndatuma hanzi what is the problem zvakamira sei uyo otaura kuti hai nanichadi samukuru odzoka kuti mukomana wati ndadini ndareka imuchiti anogana wareka chuya urakidze nendiro iye wakamutambokupa iyeye tikudzorera kutoizako chiki gupuro rako toziva kuti newe tadii kana pene misanidzwa yemuda mutaurira ndochiwanicho inini shandiskuramba unono inini ndotenda mwana wangu akasvika charuti handisoramba ba inini ndanipa geto nazivika inini chibva panapa mabva panapa handiti iyo manange kanosari mukadzi procedure ndeuti unoendesa chii gupuro izvo kuti womboti wakaendesa gupuro 2015 iyo 11 years down the line wakatomupitisa kuti munhu wacho wamada kuendesera gupuro pane kautsotsi kaumbavha kauinapo kana usati hauchadizvo womboti nhasi mosvika pamba vevanhu kozi tokupai sadza here moti takaguta manheru momuka pakati usiku moya sadza rewana raziva remunye waumbavha manange masikati oti handichadi manheru oti ndikuruda aiyo kana magadzirisana ka so it means kuti gupuro rakuitwa 2015 don't talk about it rakakanzurwa iri rarimwe asi paneka ndikatoda kukomawa mazviona here kuti mumba mangu iri mambo mukadzi aramba mukadzi anegara naye mumba maigoti hati hapana chakabviswa pa masungiro anosungwa nechecheziyo baba wandaenda madanoziona hatina kuita masungiro iri pachechi tisunungura musana yanambuya mukava tiri pachechi kuti titarisane titenderedzwa nevosi kudai kuti sunungura imhairisana wake ndakabhadhara musana wamhayo masungiro mandabereka mafestivhoni tikauya muri pachechi zvakazoitwa zvese zvekuchinja pfuma kuti tibva kumadhongi tipe chichibva ndaramba dai ndakatenda nhasi indori zero asi chinhu chandasara nacho ndingomupawa hembe dzamhaine dzababa dzekupfeka nemombe 1 chete zvese akabhadhara kwedza ngwari apa ngaarambire dai wana sisi wacho kana kudai kuti kushandisa foni wasipana baba wasikudzadzwa tawa paka vanokukura ndi waibika masadza ndiri kubhadhara vanandikanawo mbudzi ndakawapa tikauraya pamusoro pezvo mambo ndine utemi ugariri ndairima minda yawo inini mira manange iwo manange une problem wazwa manange baba ndati iwo manange une problem zvawataura munhu ndatanga uzvizwa nhasi kuti munhu unotora wanatezvara nanaambuya wefirst wife wobva atora wanaambuya nanatezvara wesecond wife wotora wanatezvara naambuya wethird wife woti mese uyai kunotidye mari yejoni wakagarisana wapedza kuti katema introduction haune misikazwa manana chandakaita panguva yemambo chakaita ndidaro ndiri munhu ane mhuri mbiri vakadzi ava kugara kwavanoita wamaneje nawangwazi manange ukadzimana waita wakadzi 2 wakireta shanje saka shanje dziri mukadziyo nekuna mai wake nekuna baba wake nehanzvadzi yake nemunin'ina wake dziriko wanenge wachitowisha kuti dai mai kuru ari kwafa iye asara saka iwe kusanganisa cobra neblack mamba kuti garai muchimwe ikokora tige zvinoita here aiwa achisichiwanbai kana chachichiprofita chaungatauriwa chakashata chinokwadzisa zvino wakazobvunzwa kapamberi pemukadzi number 2 kuzipana pake pane wakati ndakapindura nemwe nzira aiwa asi ndiri kuona ine madenjas acho ndaona okona madenjas acho haumiksi mvura neoil
hazviiti. Changada kutaura jera zimeti zvinozvi urusataura chinhu chakashatira Juni kuti mukadzi anokwanisa kurambirwa nyaya yekuti akadanana naJoni ari 4 ari grade 3 asi azadza imba ane wana 7. Murume ozomboziya kuti akambodanana naJoni ari grade 4. Unozondokwasata nyaya unozondokwasata ngozi kutobai murubanga Joni akadana nemukadzi wako usati wamuroora grade 3 zvekutungana kwemugudzi wari kuchikoro mati iwe kumbozvizwa chete takambodana naJoni unokwanisa kukwadza munhu anditi kowati mo waritoziva nhasi rumo maikurutoziva nhasi rumo wakazva kekekeke wozi kwangu ichi chikweya chizwi sei akangora wotida kuwaunganidza vanhu iwa wese hazviiti kana wafunga shamwari kuti wakadzi wairi kana watatu mukadzi umwe nekicheni yake nehausi yake mukadzi umwe nekicheni yake nehausi yake wakadzi hawabikirani ndo zvimwe chete nyangwa ratezvara hawabikirani hazviiti zvawakaita ipambo kana wakaori mutombo wakabvara waJoni ukuzi uzora wanosangana hawakazinyepera hakuna zvakadaro ndadino chikumbiro chehuku nemachira akasangana mumushamangu kuti watorerwa idiromba kwavo kuzi huku ikuti hairumwi haivharirwi itseketsa yane hairumwi haivharirwi iripo bomba bomba kwavo nemachira achindorumba ngasekunda kwapangidza zuro amwe achakaenda navo saka doti wachibva kuno wadarika kuti machira waite zvino kwamufamu noti mamarangi ndinotenderwa kulisa piko kumba kune jira reyero ndakaita nasekuriti raita jira remashai nehumbu yacho zviripo rakareba so reyero so rakatenderwa so huku isikavharingi isikarumi iripo huku ipo ndakaperekedza hangadzi yangu inyimba yakaunza mwana mukadzi wake kumba tete ndiidzikisireyo mukadzi kumba ndadini ndaita musikazwa mandadzika nemukadzi wanzvadzi yangu ndakatosvika ndati kunyanzvadzi yangu ndikohuya wekudini kobvuya kaitete kaita imba imudanga mandatora kahuku yashuwa mandatoya kakadhi mazai ayo ndiyo dzitotawa kandakatotenga panext mazai because yaikandirota itoya sei kachigara padzika hukuza aiyo hausisipo vakarongedzwa waenda mumba kwemukadzi uyo saka wakangosiya zvinhu paumba saka ina munhu anovharira kainodopinda muchigwera paya munhu anodimba anovharira mama yaenda makaisire ini akandidzika kuma10 dzose batika izwe 10 dzeusiku hapana zvimwe zvamakatambura handina ndakangotora hembe vakadzika kuti ndipenda kwasteshi kutsvaga meeting ndipo ndakapinda kutora hembe yekupfeka yakanaka because kudzana ndakapfeka zesireti ndakopinda mumba mwananoka hembe chii chaizvo kuti zvinoita vanhu vanorambana umwe naumwe anotora zvinhu zvake zvake uita nazvo kwari we cannot have a situation yekuti titaure nyaya yekuti tiri kutaura nyaya yekuti marriage hapasina asi zvinhu zvacho zviri kuramba zvakaungana mumba vanhu munoshera property yenyu mashera property yenyu zviri pamutemo umwe naumwe ananga kwari vana vachichengetwa izve machira nechiye zvinonge zvimuudza kuti machira ndei ini munomunotora machira enyu muenda nemachira enyu asi zvebhukuro chiwani zvinoitwa vanhu mukupi mudare munomu vanhu havadii havarambanini asi iwewewo kana tezvara aine zvaari kutsutsumwa kuti pane chimwe chinhu chaunga yes bhukuro ndikutora asi pane chimwewo chamuchachi chekuti ndikawanawo chakati chaungasati wabhadhara mwoyo wangu ungadii unosununguka iwo utaura pandakasiyira mambo ndine vana pandakasiyira handisi kutsamwa kuti chinhu chandirwadza mwoyo mangu situation mararamire ndikuita mombe dzatuziva dzandakachanjwa dzakataurwa nasamukuru achipiwa kuti panodiwa mombe yakagarapo idzodzo mombe idzodzo kudakana kusadada kudzibhadhara zvinozonetsa vana vangu hembe dzababa namai kana iwo asingadi kutenga kutambira dzobva kwandiri asi ini ndichaita kuti dzisvike mumaoko mavo ndipedze kuroora kuita kuti vana vangu vazonge vari free mangwani chandirwadza hangu mukadzi akazondipandukira muupenyu vananodno ndakaitoti decision marange good boy washoma wanoda kuroora mukadzi asagari nechiito naye but vanhu vasingazi kuti paunoroora mukadzi icontract
yaunenge wapinda kuti ndichabhadhara chakati kusvika ndadii ndapedza. Saka tikuti bhadhara zvinhu izvozvo sekuru kana munhu asina kubhadhara zvinhu izvozvo munodzoka pakamusa marangi uya kwakurungutsawo chaakazoita hapana tosunga kuti abhadhare chii zvinhu izvozvo. Asi kurambana hakushamisi, asi vanhu rambanai zviri pamutemo zvine hunhu zvine tsika because at the end of the day mune wana. Sekuru ucharamba ari sekuru because une wana nemwana wako. Izvozvo ngatisadii, ngatisazvikanganisa. Ende pamwe pacho kana wakakwanisa wamboya futi bota iwe wakamboti waguta wamborikamura futi unokwanisa wambodzoka ukarikamura futi because bota rindoripo. Saka hatisi kuti usaiti hako zvori kuita, hatisi ita hako zvori kuita, asi mukana wekuti ugadzirise zvinhu ungori chiifuti uripo. Hatizvo ndizvotutaura kuti we are not saying ramba mukadzi aiwa usarambe mukadzi. Kana mukadzi agadzirisawo zvinhu zvake zvauri kufunga kuti agadzirise mukadzi wako, asi kana zvazorambawo zvadii yes zvamutauraizwa. Asi kuti tigadzirise zvinhu ndini nemurume wasati wagadzisana ubonga panyaya $15 wakati wakuverekana ndiyo nyaya ine hondo. $15 ndiyo nyaya ine hondo kuti marriage yako ikuti because iye baba mira zokorora futi chiri chiri kupwanya marriage imari $15 ndiyo wakakuverekana wari pamutari yamukwambo akakweta tezvara. Saka marangi utaura kuti unotenga mombe utazokubhadhara chikwere $15. Regai nditsanangurire ipapo. Nauta $15 mambo. Baba wakabayiwa bendandira. Hapana kana hama yake. Ini ndakatoa mukadzi wangu akataka makumbezi. Tikaenda nawo kwamasavu watengesa na tete na sisi wake. Tikatengesa tikaita mari kupona utambo wari kusangana nawo. Asi nhasi unoona kuti inini mutezvo rakanona ndichiweza. Ndasvika kwamutare ndofambira nyaya dzatezvo ndaona purena ikachipa. Nepamusana ndine mari ndatanga kubhabhureka nemukadzi warara. Neni nana sisi wake. Saka mungo umwe inini ndakabvira kubuda purupuru nemari yatezvo rakaenda kwamutare. Kuti tezvo rakaenda neambulensi ndakatenga nepasi. Pandasvika ndatenga purena yangu. Nhasi mukadzi akuti $15. Baba akaziva sei ndatenga purena $15 yanga pamberi. Wozi purena akazotiona tasvika usagama wamurikisa nezvo kwabotezvo. Isusu izwa ipapo tikuti marangi hamukapwanyi mese marriage nenyaya $15. Koiwe kungobhadhara $15. Inini $15 ndikatotenda ndakatora mari yatezvaraka zvatoshaka neunongo ndita bhonzo anotora mari yake pa imari yangu yandakatenga maturusi angu ekubasa kwangu mari yandikatotenda tezvara mari yaunobvunza nawega watorechesana mari wari kwamutari hapana munhu angaripo murume wangu zvaruda kuva yakatengesa bhurangeti akanga ibhurangeti 1 ndoti dei waninoakangaipawo indikukurira bhurangeti 1 iro akatengesa shuwa kuti baba batsilikana handiri muzvona saisa mukwamba angari padhuze natezvaro for sure ndiangafamba nani nababa wangu kuenda kwamutari wakuditswa wakaenda baba akatenga mugomo wake amene ndipo pakabvana mukwambo kurenari akati baba ndiri kumbirawo $15 wari wairi hapana angaripo handiti ini hana kunditaurira samarani asi baba wangu inini akazoona amweni wangu ipakadzika kumbawo ndipo akatimudzira masokuti munonichidzira masokuti namukwambo kuti pasuro yaakangano here handiri muzvona ndiyo pakabva pakataka hondo 2020 kuti baba wako iwayo imbafa akandimira mari yangu yechizotsi kuti ndakangureta $15. Tezvana makakweretiwa here $15? ishokoti mambo ndimusamangapambizvama tiri kwamutare saka mukapiwa $15 zvinhu zvinhu zvafamba ini ngati $15 yangu zvindise kufamba ndida mari yangu yakakwirita aibatenga purena ari kwezopoti cheki ndo ihondo ikukatemba baba wako akatofana kubvunza $15 uba ndichatindiba mumakwemirepo baba akati muti ne$15 munoziva zvakuitwa mari inyaya yekuti $15 haichabudiwa because hamuchawirirana and ndifenge kuti hamuchawirirana ndeyekuti maakufungirana kuti ndikakupai $15 zvamaura unoita ne$15 haichaiti nekuti mari ake muti haana $15 unaye $15 asi kuti achaibudise imba mumwe wako mari kuti oi $15 yakurema inoite majendi kuikuti ungatobisira yeko mari agara chichakazira
naye chimboedrinki saka kusingotadza kuti ndo zvakutaura kuti kubvira kuuya yakazii 15 ndo zvakurema. Saka pozvini manake $15 inodiwa. Inini mambo nawe $15 anisha $15 asi handina kupereka tezvara mari. Aiwa. Mari handisizoibvisa kuti ndinendesa honzo mwana anopereka mari. Kubvuma kuti ndakashandisa mari yacho zvara ini ndakutotengesa zvinhu zvangu. Izwa marangi tumbasi. Handinobva nyaya yekutaura notorwa penyu. Akavuma musoro bhoiwa hembe mugumo yafuma sipo $15 ndo pachatanga honzo. Badala $15 unosiyana ne-$15 bimupe $15 zakai. Wana wako wanoibhadhara mari. Wana wako achazotadza kugara nenyaya $15. Aiwa, whether tactical is not tactical. Andika. You will just do away with $15. Siyana nangu wako. Kozi haisi umisa gupu. Haisi umisa chini. Andiki. Badala afari mdalo. Tuona next. Unaita iko ke. Regaisa pedzere dare nguwa. Ndinofanira kuti zvinhu zvangu zvinenge zvisina makakatana noenda kuyo. Ndichaita zvandinoita kuti mari isvike mumuzita mavo $15 asi ndichida kuzivisa avo vari padhuze vataura chikonzero watiziva chikonzero kuti baba vavo kana kuti asi izwa marana zvatoita isusu tuziya pane fee yavo handika maranga abhadhara mari yake yedare abhadhara mari yedare abhadhara pamari yake yabhadhara yedare iri $15 ipai mudhara wechikwereti chiperi che$15 iwe uzonipa $15 yakubva chibe matomupa $15 yake iri chichaipei 15 musamupe 20 mupei 15 zvine mhiko kacho munopa munhu $20 iyo mhiko yake ne$15 mupei 15 yataura ndo ine mhiko. Seguro. Mapere mari. Dai, seguro. Iyo yauya ngombo maranga usina chikwere wani chikwere changu pakanaka Akibasa ichi. Yotina zimali maiki pasawa. Right. Chende mwete zvimwe zvine zvinoitwa zvamuda kuita neprocess yenyu yegukuru zvinoitwa kumba kwani kwenyu hatitiri munomuda isu chisho chedu cheche kuti pane vana endai mugare zvakadii zvakanaka handei. Right. Next.